TV batike zvechopu chopu Puri yeZimbabwe hazvina kumira zvakanaka, pakashata pakaipa zvandiri kuona panapa mashura chaiwo yei pakaipa. Right, nyaya iri panapa yakamira kudai. Another failed assassination attempt on VP Chiwenga's life on 17/04/2026. Albert Tizwa, military intelligence officer, a presidential guard, Harare region, who was supposed to be busy at the Independence Day celebrations in Mapisa, but instead was busy running Kubakwashe's death errands. Tizwa is supervised by Brigadier General Monda, and he was caught in Newlands carrying a bag of money coming from the offices of Kubakwashe, the Temu guy. The money has been confiscated and he is under arrest and investigation. Tizwa was resisting arrest from the ZRP crack team and he pulled out an AK-47 in law. The officer of his rank is supposed to be in possession of a pistol, not a AK-47. The information with V11 indicates that he was on a mission to assassinate VP and General Sanyatwe with instructions coming from his handlers, both Kubakwashe and his sidekick Brigadier Mondwa have been trying to force the police to release him, to no avail. Thanks to Commissioner of Police Mutamba for heeding the call of duty. Temu president has crossed the Rubicon, and I wonder what he is hoping to achieve with this. Tizwa is the same guy who led the beating of Professor Maduku during the CAB3 consultations, which was one of the 24 operations assigned to him by his handlers, the Temu president and his sidekick Mondwa. For more stay tuned. Iyi andutaura nezvayo iri kubuda nekuBhaskoro News uku ndo vari kutaura nezvayo, but guys, come on now, let's be very honest. Ai akuitika ukaona zvasvika apa manje ka zvasvika pakushata manje pakatoipa. So I mean, and this guy washo ari kubudiswa aripo paningirikini pachopi pakatonzi Zimbabweans know your enemy. This thug who wanted to kill Maduku, Major Albert Tizwa, military intelligence officer, IMO presidential guard. This man is part of the game of thugs that attacked Maduku and members of the NCA at the NCA offices in Harare. They did the right in front of the police, and this is how lawless he has gone under their regime. Pakaipa. Amen. Kuti zvii zvinenge zviri kuda kunyatsoitika ende zvinhu zvacho zvinoda kunyatsopera sei. Iyi ngatiperere panapa. Ndozati kuna umwe nezvawada kutaura. Mire ndingopa mukana kuti vamwe vabva tongotanga ngosasa varikuda kusasa because pakashata apa. Iyi hadzidi kudairwa ka 3 threats. Ndiye ndini komanda wemweya. Ndakati mbane handa variko mweya ari kufema. Ini komanda wemweya Dr. D. Nakuzati musoro nodedai because ndiri doctor. Ndakati basa randinoshanda rinorema varume. Asi vanodita vanomukwa vachifamba vachipenga mani sorry. Asi vanopesera kumhanya muroti. Ndakataura kuti 2030 hasi kusvika kana varume. Uyu nangiru 30 May 2030 zvekurota izvo. Munangagwa uyu ane mhosva dzakawanda uyu. Plus ane ropa. Vazukuru vangu anana ndinzwei. Ndini Dr. D. Komanda wemweya womubako.
ndakati ndinogara pazasi mubvuri, ndabata mucheka mutema. Wambuya nehanda, ndava ndine hondo yangu ini pano, ndine hondo imwe isingamboiti vakomana vangu. Vamwe vasingambozivi kuti chonzi musikana chii, vamwe vasingambozivi kuti chonzi mukomana chii. Ndiyo hondo yangu, ndiyo masoja angu iwayo. Ndikudzokorodzazve, please, ndapota. Musaziva kuti kamudhara kaya kanopenga. Ini handipengeni. Ndakapengera kusango. Why ndapengera kusango? Because ndaiziva kuti ndauraya. Kwete kuponda, kuuraya nepfuti. Zvandiri kutaura izvi, ndakura semwana mudikini. Vana nditeererei. Ndati Mnangagwa ED haizivi hondo uyo mani. Varume vana veZimbabwe, nazonya kwakafiwa uko. Chimoyo kwakafiwa varume, Gorgoda kwakafiwa. Ndini Dr. D. Hatidomboregerera zvinhu zvakadaro zvienderera mberi. Kune mazana nemazana nemazana akafira kunze kwebhaundari reZimbabwe. Vachiti tinoenda tiri kudzoka. Asi rwendo rwakaita rudoko. Vakatadza. Monduza kuti vana vese ava vakafira masango mese ikoko. Vanopenga. Ndakuzawo ED. Zvipoko zvakumuka. Zvitukwane. Zvakumuka. Ndakuti ndine masoja angu. Emweya. Ari kuzosunungura Zimbabwe. Wedha yakasungwa netambo yakaita sei. Vakomana vangu ndinawo masoja angu eni. Ndini komanda wemweya. Varume, ndoda kuti patasvika ini nditeererei. Patava pasi pekutamba napo apa, kana takambosunungura, totadza kusunungura futi sei? Nepane mubvunzo wangu. Ndona matani, handina matire masowe, matsotsi, antemwa nemweya. Ndonomata ndiri pasi pemuti, ndakabata mucheka wangu mutema. Wambuya nehanda. Ndakayambira Zimbabwe yese kubva kona to kona. Mnangagwa you are cornered. Uchapesa uitwa cornered muofisi mako iwe. Ndini komanda wemwe Dr. D. Zvese zvawakaita zvichafumuka zvese. Ndini kutaura pano. Ndati zvese zvawakaita zvichafumuka zvese. Vana veZimbabwe vogara tatata. Uchaenda kudenga usina chinhu. Okusireta kusunga tai. Asi tai haichabatsiri uchipinda mubox.
Pachina basa netai papo. Tai. Kwa vakafira kuhonda vakafana nematai here. Ndikubvunza. Vakafana nematai. Varume. Tisada zvekutamba neZimbabwe. Kwakafiwa varume uko. Ndini Dr. D ndikubvunza kwakafiwa uko. Vaona chidambuka misoro chidambuka iyi. Mumaziso mangu. Nanhasi hamambozivi kuti vana vavo vakafamba sei. Asi vanozongobvuma nekufamba kumakore kuti zvazazokwana dza20 dza30. Ko zvakanzi zvemagorira. Handitanzi magorira. Hanzi magorira zvayanzwa ngadzoke. Wenyu hapo. Kureva takaenda. Mashoko andikutaura aya. Ndikuda kuti muri dzese dzakafirwa nevana. Vana baba, vana tete, vana sisi, vaning'ina. Vakafira kunze kweZimbabwe vachinofira hondo yechimurenga. Chokwadi ava. Amen. Vashoma. Ndini Dr. D. Vamwe vakuita zvokuroswa. Vamwe vakuitwa zvokuitwa sei. Nyika yedu yeZimbabwe. Chokwadi rene munhu 1 Edison. Dambudzo Mnangagwa. Ndo Dr. D. Komanda wemweya wombako. Chokwadi. Dambudzo kunengenesa Zimbabwe. Ndaramba. Zvenyu zvemabhiri muri kutambisa time. Ndakupai date. Ndakati 30 May haasi kusvika. Mnangagwa ari papa. Ndotokupikirai nambuya nehanda. Ndati kudini? Ndotokupikirai nambuya nehanda. Vari pasa. Vakafa karembedzwa nemabhunu aya. Netambo. Varume ziva kwamakabva nako imi. Musazo kutamba. Ndakuudzai kuti varume kwakafiwa. PaMozambique apa. Pakafiwa varume. Ndati pakafiwa. Pakada dota. Koya ropa. Koya kunhuhwa. Menduzei. Magreta. Kunochera ziguba 1 ropinda kana hameni papo. Samai mungazopera ipapo. Vanhu vese vakafutsirwa. Ndinobvunza kuti imimi vanhu vezanu. Iwe Mnangagwa nembavha dzako. Munduziva here kuti zvakaperera ipapo. Ndati ndiri muzukuru wambuya nehanda. Ndigere pasi ndiri pamvuri. Izvezvi. Nemucheka wangu mutema. Ndakati handisi kuda povho inofa please napota. Vachava vari kuState House. Hazvitori kana 4 hours. Madhiraivha please musafamba. Mukanza tsuri yakurira please pakai mota dzenyu. Zimbabwe inyika yehunde. Mapfupa ambuya nehanda akupfuka. Sachiti nemasoja angu. Masoja aMozambique.
ivo vakapfuzirwa singazi magrave masiwa ndo masozvangwiwa. Vana veZimbabwe munonzwisisa here vana? Ndini Dr. D. Ndati inini ndichava chingokuuza izvozvi ndotaura zvemurusero, asi mucheka wangu mutema ndakadini ndakabata. Right, iwe AG ndizvo Edison dambudzvoka munangagoka ziva kuti yakonadi uda kundoona ndibvunza weti uda kundoona here, uda kuona Dr. D ndokudhedha musoro wako because musoro wako ndakatoona kuti diagnosis musoro wako pane dzimwe sina kukwana utomboenda kuX-ray what ndati nini zvandiri kuita zvinotara vana veZimbabwe newe iwe ED nevana vako newe X-ray wacho futi vakomana muri pataiti nhoroondo dzenyu dzese mani hapana asingazivi inini Dr. D ndodziziveni. Why? Ndine mabepa ndakasaina ini enyika yeZimbabwe ini Dr. D andakasaina neruoko rwangu rweleft hand kusaina kudai. Tsvagai kai signature tione munoiwana here ini muzukuru wambuya nenda tsvagai signature yacho asi muchandondera paState House. Ndakati ina handidi kutonga Zimbabwe ndoda kuti vana veZimbabwe vasununguke. Tongo kana akafira imi kune vakawanda vakafira imi vana veZimbabwe vese vana Mudhara Gesa vakafira imi vana mabhunu nyoka yadhonda nyoka kuvharirwa imi muchiita chikafu chokudya nemafoko umakasungirirwa mhosva isipo ndudze zvotaza kusimudza hondo izvozvo nozosimudza hondo. Ndati masoja angu ini aredi futi ndasikati zomotaura imi kutaura kaviri pazuva inini Dr. D kureva kuti chachimoto inini ndati ini vana kuzondoona vachandiona musi wacho ucharira ngoma asi vachandiona paState House. Asi ndati handidi kuzonzi ka nonzi imi ina handi kutonga nyika ini. Tsvagai mutungamiriri wenyamoda vana veZimbabwe nemwoyo yenyu makasununguka. Simple. Ndo zvatakaendera kuhondoko varume kwakafiwoko. Ndiri kuudzai kwakafiwa. Bvunzai vabereki muzimba mavo vachangokupai kuti hatizi kutakana nekupi. Kwakafiwa vanhu vaMwari. Ropa rakadokako mabhomba achitsva asimifi. Iwe munanga uda iwe munanga uda kuita Ian Smith here ndikubvunza iwe ED ndati inini handisi kuda inokoma nangu ndakatoudza musamushuta don't shoot him batai. Ndikuda kukuwana usina kana eni undu iwewe ED zvako zvokudhaya bvunzo shandoti dhawa kuchikurupi hakuna dhai yacho futi. Iwe unoona zviwirirana kushata kwako kune kudhaya bvunzo unoona zviwirirana here?
nezuro rako rinenge rimupade. Ndati ndini Dr. D. Ndati ndiri muno muZimbabwe kumirira iwe. Vamwe vari kusvika futi. Ndakuuza kudhara kuti masoja ndeyangu. Inanzi Chiwenga ke mutarongo. Asi ndinaye mudhara Chiwenga. Ungada kumba mhosva ipi? Yoshimamira nyika yakadai. Akupa flag. Yopisa flag. Yawakapiwa na Chiwenga kuipisa. Ndopotaona kuti Chiwenga hasi benzi. Wakati mutadzapo ada kumuuraya paya. Hanganiko. Ngatiende kumapurisa uko. Chiuri ndio akamhanisa kuti chiuri ka. Zvubvunza. Ndio akamhanisa kuti chiuri ka. Be very careful. But nguva yapera hapasisina. Nguva iripo ndakutotaurira vana veZimbabwe kuti please vanoridza ngoma vanodini zuva riri kuuya. Ndati 30 May hasviki. Ndini ndoti muzukuru wangu anenda ndakabata mucheka wangu mutema ndiri pamvuri. Kusango kwandiri ndiri pasi pipi. Mutamba imi. Asi ndati takakwana. Anditi takakwana. Vana veZimbabwe ndokumorera munyasha. Musanetseka mani. Masoja apo anoita kubana kukika. Kukika munangagwa kukika kuti iwe get out. Kwakuchimubata manje. Anditi taiswe cheni ngangotungamidzwa kumatare edzimhosva. Inasi loyani. Kuriko maloya ariko. Kana vari vake vana Mahlava ndopashamumirira. Asi handifungi. Iye Mahlava acho putika. Ini ndinofanira kunga nehasha. Asi ndakavaudza kuti musatema musoro wemunhu. Shutai. Koza hazvina ropa. Mbumburi haina ropa please. Munhu hapondewi. Asi futi. Ndini komanda womwe Dr. D. Mazuva aswedera. Zvamabhiri zvezve. Kutambisa machapter asina page number. Kana dofo. Andina bvunza kuti ticha ko tiri papage ipi. Because hazvina page number. Manzwi chete. Ndozvoita idhi. Tongopiwa manzwi chete hapana page number. Hapana number 1, hapana number 2, hapana kana amene page 20 amene papo. Hapana. Mashoko mweya usina nebasa rese. Okay. Ndatini vakomana vasungwa dzasimba. Ndikati Mnangagwa is cornered. Kechitatu ndikati 30 May haasi kusvika. Ndati udini 30 May haasi kusvika Mnangagwa achinzi president. Achanzi kuti anosvika 30 May akunzi musungwa. Akusangana nezimwe mhondi. Ndini Dr. D. Ndaenda.